Mukoma makadi yenyu sita handitaure zvangu. Zvakaitika mukoma muna 2020 ndanga ndakanyoresa local clinic, but the fact yekuti inini ndiri anoita BP yangu inoshuta kana ndichinge ndakazvitakura, since ndagara zvangu kana nyange ndisina kuzvitakura BP yangu inenge yakati kwire, wese ndakatoisa nhumbu BP yangu inotokwira zvekurevesa. Saka I still remember very well kuti yanga iri Tuesday, ranga riri date rangu rekuti ndinofanira kuenda check up, ndova ndaenda local clinic. But kuenda kwandakaenda ndinzwa kuti pane pain yandiri kunzwa nekuti ndanga ndamu 35 in some days weeks, zvekuti ndanga ndaju ndakutarisa kuti anytime ndogona kuita kusununguka. Saka pain iya ndaitoziva kuti something is happening. Saka local clinic pana tete vangu vanga varipo, ndova ndakatoudza ndikati tete usikiwo ndauya zvangu but pane pain yandiri kunzwa. Ndobva tonditi uya ndikuita sei, ndikutarisa. Ndobva vanditarisa zvikanzi iyi yalabour pain, though pasati pane centimeter rata sei rafamba, but labour pain yakutoita iyi. Saka iwe nenyaya yeBP yako unozviziva kuti iwe usunungukire panapa, saka uchaenda kupi? Big hospital. Saka ndakatoenda kumba, ndakatodzokera kumba ndikanoswera zvakanaka. Ndakaswera zvakanaka, murume wangu anga ari kunze kwenyika kwaanoshandira. So ndakatodzokera kumba ndikatonoswera zvakanaka nekafestival kangu kamusikana nefriend yangu yandakaswera neba. Ndakatomuudza ndikati ndisunzwa sei, handisunzwa zvakanaka. Then sisi vangu vanga vaigara kune imwe location, then ndakavaudza ndobva vanditi zvoni, iwe unozwa kuti kana uchisununguka unoita slow progress, saka usamhanye kuenda kuhospital. And munoziva 2020 manga muri muCovid, zvekuti kumahospital zvaitonetsa, akutoatendwa vachona kwaitotora nguva, kazhinji kacho maemergencies munoziva kuti ndo ainyanyotambirwa zvakanyanya. Saka ndakazoti manheru ndatopedza kudya, ndobva ndakanzwa pain yakuti yaita sei yawanda. Saka ndakaudza baba vangu, ndobva vainobva vanditakura nemota. Saka instead yekuti ndiudze baba vangu kuti tikufanira kuenda kupi? Kubig hospital, takangoenda kwanda ndakanyoresa kulocal clinic. Ndobva vanonditarisa zvikanzi iyi yalabour but hatikwanisi kuatenda panapa nenyaya yekuti nenyaya yeBP. Ndobva vandinyorera tsamba kuti ndiende kubig hospital. Ndasvika kubig hospital, inini pahospital ipapo ndakambenge ndiri student ipapo, ndikaita attachments angu ipapo. So pane vamwe sekuru, I think yes, mukuru ipapo, even by that time sorry, vanga vatori mukuru wedu ipapo. Saka nenyaya yegood behavior nezvandaisa vaindifarira zvekutondiona semwana wavo, zvekuti vaitoti kana ndikatonge ndiri paduty vaitondiudza zvakanaka, mwanangu tiri kudai muri kudai zvakanakisisa. Aiwa, I don't want to lie, sekuru vava vanga vari good munhu zvekutodaro. Saka ndova ndakasvika vari kumaternity kuya, ndobva ndatovati mandiziva here ndinini. Ndobva vatoni agamuchira zvakanaka, ndobva vandicheka BP, zvikanzi BP yako unofanira kuita sei, kuita uchibayiwa mainjection kuti idzike, nekuti nyangotika kuti enda kuOP zviso kwakazara ende kuna Dr. One ari kuita izvozvo. Saka uri kufanira kutoti uite uchibayiwa mainjection, timonite BP kuti yaita sei isapise mwana. Saka vandicheka BP yaya, ivo ndo pavaipedza night shift yavo yanga ndakaenda kuTuesday manheruka, then vaipedza shift yavo iri Wednesday. Ndobva vasiya vaudza vanhu vanga vari paduty kuti tine mwana wedu anga ari mustudent panapa, asi ari mulabor, BP yake yakakwira, anofanira kuita sei, kupota achibayiwa mainjection ekudzikisa BP. Then mukoma sekuru vaya vakupedza shift vakabva vandicheka BP yangu, ndobva vandibaya injection ravo, ndobva vandiudza dzimwe nguva dzandaifanira kuzobayiwa. Ndo the last injection randakabayiwa rekudzikisa BP iroro yanga iri Wednesday makuseni vachipedza shift.
na7 makuseni. Then vakazouya paya pashift paya paichinjana vakadzi 2 vepfeka magreen. Tiri kuwaiting area kumukoma, pana mai vanga varimo vari vechikuru. Handizive kuti vangave nenhumbu, handizive kuti zvanga zvakamira sei, handizive kuti chichaitika namai vavo, asi vanga vari pamubhedha. Ndobva kwauya nesi. Manesi mai vavo vaisimuka vachienda kumanesi, manesi achisimuka achienda kuna mai vavo. Handizive zvavaitaura, handizive. I don't want to lie, handizive kuti vaitaurirana kuchii, handina chandakanzwa. But chakazoitika ndechekuti pana nesi vanga varimo vakaanaunza kuti vakauya pandiri vakanditi, iwewe BP yako yakaita sei? Yakakwira, ende hausi kubvumidzwa kufamba. Kana uchinge uine chaunenge uchida, tuma ava ndo vanokwanisa kufamba, nekuti havasi mulabor pain, vari kungomonitwa zvinhu zvidiki-diki. Ndozvavakandiudza. Ndobva ndati alright, it's fine. Apa yanga yaWednesday kai, yanga yaWednesday. Handina chandakavatuma mai vaya. Then asi vaingoramba vachindibvunza, hapana chauri kuda here, hapana chauri kuda here. Then ndakarara Wednesday ndichirwadziwa kudaro, pain yange yakwedzera. Kuma-injection kuya handina mbobvira ndabaiwa. Ndaimboenda ndinokumira kuchimbonditarisai, ndotukwa ndodzokera kuwaiting area. Ndonotukwa ndodzokera kuwaiting area. Then vepaday apa vanga vasina problem, handidi kunyepa, handina chandakaona chakaipa. Ndaiti ndikaenda nokumbira kutariswa, pamwe vainditarisa, pamwe vaindichimbomira. But vaizouya panight apa, vaizouya panight mukoma, ndakaona unonzi moto kana muzogara. Ndaitukwa kwete zvekurevesa. Saka pavanhu vanga tinavo ipapo, pane umwe mukadzi anga ine nhumbi yanga ine matwins. Akangoenda akanotariswa zvikanzi vana vako vafira mudumbu. Saka takutoita kuti tase tingoona kubudisa vana, handina kuzomuona kuti akafamba sei. Then kune umwe mukadzi anga ane nhumbi yake yekutanga futi, akangonzi mwana wako afira mudumbu. Handina kuzoona kuti mwana wacho akafamba sei. Ndakangozomuona achitora mabhegi ake achichema kuti zvanzi mwana wangu aita sei, afa. Then Thursday mukoma, Thursday ndakaenda ndikatombonokumbira, ndikati ndikukumbirawo kumbotariswa. Wekutanga akambonditarisa. Page 2, because inini pain yandainzwa ndeyekuti ndaiti ndikanzwa pain yonyarara, pandinonzwa kuti mwana anenge akupusha akuya, then odzokera. Pamwe ndotomboudzwa kunzi 7 cm, pamwe ndoudzwa kunzi chibereko chavhara, mwana achaita sei, haana pekubuda napo. But kuti ndiende kuop, vaita nanza ufanira kuenda kuop nenyaya kuti kwakazara, muri kunzwa mukoma. Saka Thursday iyoyo manheru ndaenda ndanokumbira kuti nditarisewo, handichanzwe zvakanaka. Inini wacho ndakuzarirwa, ndakuita ndichinzwa kuti mweya wangu hauchandi, ndichanyatsofema zvakanaka. Ndoendavo ndichidzokera. Saka okay, back to Thursday, Muscat during the day mukoma. Mai vaya ndakazoti ndanzwa nenzara, because sisi vangu vanga vari nekure, asi vakazouya. Asi pavakauya vakasvika ndatuma mai vaya. Ndati hama ndikukumbira kuita sei, munonditengerawo mai yekutakishop, because simba chero handita sei, handisisina. Mai vaya havana kona kuita second thought kana kupa excuse yekuti ndoda kudai kana kuti chii. Vakangosimuka vakatora mari yangu vakabuda vakaenda kumashops vakadzoka. Asi pavakadzoka vakanditamidza mahewu yanga akavhurwa. Haimoza mahewu izvi zvigubhu zvedu zvemahewu zvedu zvekuZimbabwe izvi, kuti paniswa chivharo, paniswa chinenge chisilva sila chekutanga cheche, then pozoiswa chivharo. Saka pandakavhura chivharo, second sila chesilva chechiya changa chakaboorwa, kutodhaburi hombe chero. Ndova ndati madha onei matengeserwa mahewu akaita sei, akavhurika. Zvikanzi ndatozviona, asi ndavabvunza vakanditi izvoni kutsimbirirana kwaaita. Mukoma chigubhu changa isina kufonyuka zvekuti ndinotaura kuti mahewu yakatsimbira, but hana yangu yakarova. Hana yangu yarova, ndakabva ndafara mahewu yangu ndasiya. Sisi vangu vachiuya ndopavakazondinzira chikafu from Tuesday manheru yandakaenda muhospital imomo. Thursday ndobva ndakazonzerwa chikafu nasisi vangu chandakadya inini. Mahewu aya ndakasiya, sisi vangu ndobva ndavaudza, ndobva vatora mahewu aya ndobva vaarasa. Mai vaya vakazondinga zvikanzi ko inda asi hamuna kunditrust here, mari asa mahewu andakutengerai, inga ndatengawo nemari yenyu. Ndikati aiwa ndatotadza kwano,
handiti mwoyo wangu watosviba, handichaita sei, handichada mahewu. Then Thursday manheru ndakarara, handina kutariswa, handina kubayiwa, ndaita sei, ndaiti ndikanotariswa ndonzi dzokera, hatina pekutarisira mabhedzi akazara. Ndiri saka kwakwa kuma-around 1 yakunge yakutoenda Friday, ndobva ndaenda ndikanyasinzwa kuti mukoma mwana apusha akuda kubuda, ndikaenda ndikanoti metro ndikukumbira kutariswa, ndobva nditi zvonidzokera hatina pekukutarisira. Saka ndakaenda mukorido, pane korido iripo saka mune bhenji ririmo. Pandakada kunogara pane vanonzwa kuti mwana apusha aita sei abuda, ndobva ndatora sambi yaranga ndakafuga, ndobva ndariwaridza pasi, ndobva ndapusha mwana ndobva abuda. Ndopavakabva vamhanya. Saka inini nekuda kweslow progress ndakaita chandakatanga kutarisa pamwana, since ndichizviziva ndakatanga kutarisa pulse yemwana, ndobva ndaona pulse yemwana iripo, but mwana anga aita sei, anga aneta. Ndopavakabva vasvika, ndobva vamhanya, ndobva vatora mwana wangu, ndobva vanditi zvoni mwana haana pulse. Chakandishamisa ndechekuti mai vaya vemahewu vaya vanga vakauya ndobva vamira mukoridho muya muya, ndivonya kutodedzera kuti onei mwana akuita sei, akubuda. Ndobva manesi avo ndobva amhanya, ndobva ati zvoni mwana haana chi, mwana haana pulse. Saka pandakatsaura kuti zvoni no, mwana wangu pulse anayo, ari kuda resuscitation, ndopavakabva vavhunduka vakati haasiwo munhu aitaurwa nasekuru vaya here kuti tati nestudio yedu panapa ndiye munhu uyu. Saka vakavhunduka zvimwe zviya zvekuti mukoma, vakavhunduka zvekuti vakafunga kuti ndichazoti from there vanga vakuda kundibata zvakanaka tokupfekedzera mwana, ndikati no, ndichamupfekedza. Vakuda kutanga kunditsvagira mubhedha, ndikati no, pasi pandiri papa pandatosunungukira patori right. But matauriro avakazviita kuti havana pulse, then ndichizoona mukadzi uyo kundipa mahewu mukoma handidi kunyepa. And ndo yakanga iri, handiziye kuti vakadzi vanga, ndifunga mami nevakadzi vanosvika 5 vandantinavo kuwaiting area vanga vaine nhombo, vakasvika vachiudzwa kuti vana venyu vafa, but vasiri sure here kuti mwana afa. Sekuudzwa ndandaita ini kuti mwana wangu haana pulse, kuratidza kuti mwana aita sei, afira mudumbu. But the fact yekuti inini ndakamhanya kunotarisa kuti ndione kuti mwana wangu akaita sei. From there vanga vakuya vachinditarisa kuti sei, ari sei mwana, chino. Vakazondidaidza vakandiudza kuti zvoni musazotiripotere kuti zvoni takubatai rafu, munongosiya nguva yetiri nguva yakaoma. But mukomana nhasi handidi kunyepa, hana yangu ndikazvifunga inorova. Now mwana wangu ndinaye, mwana wangu mupenyu. But ndakangoona kuti dai ndakangohwaira kuti nangoti alright, zvanzi mwana haana pulse, mwana haasi kufema, vanga vachazoda kuita sei. And the another thing is mukadzi uyu handina kunyatsonzwisisa kuti mukadzi aiuya kuzoitei, and in which ground yaanonzi ndiye anofanira kutumwa nevanhu vari mulebha kunovatengera zvikafu. Mukoma pane muzvipatara muri kuitika zvinhu zvakaoma, handidi kunyepa, muri kuitika zvinhu zvakaoma zvekuti vanhu vazhinji, the looks of it, vanhu vazhinji vakabuda vachiudzwa kunzi vana vafa, but vana vavo vari vapenyu vaendeswa somewhere. Saka ananhasi handidzokeri muchipatara imomo, handidzokeri kana nyange ndikanzi ndarwara rather go somewhere. Zvanga zvakaoma, ndakasunungukira mukorido on my own, mukorido chemu akazomhanya kuti mwana haana pulse, mwana afira mudumbu. Luckily kuti ndaizivawo zvandaita, saka ndakatanga ndozvisvasa mwana bhoze nekuziya time yandatanga kurwadziwa ndisina kana monitoring zvinhu yandiri kupiwa. Ndo zvinhu zvekutanga zvandaitongotya, ine ndo zvandakatongotanga kutarisa. And mukadzi wandiri kudzaika anga ari kumaeji zvekuma 46 plus zvekuti kana kuti nditi munhu angaine pamuviri kana kuti nditi handina kutombomunzwisisa. But paakanditambidza mayewo andakamutuma zvinhu ndinotenga, hana yangu yakarova. So ndakafunga zvakawanda, ende nekuzofunga nekuona vamwe vatanga ndinavo imomo achingoti ndatosununguka, but mwana wacho anzi akafa. Ndifunga pane mukadzi wekutanga anga aine matwins, aitoziva kuti nhumbi yake ine matwins, akatoudzwa kunzi vana vako vese vafira mudumbu. Then kune kamwe kamukadzi kanga kari kechidiki, ndifunga yanga itori nhumbi yekutanga mwana iyeye, akatongosoya achitora mabhegi ake achichema achiti zvinanzi ndasununguka, asi mwana wangu hanzi afa.
It was so sad handidi kunyepa hanzvadzi yangu zvanga zvakaoma kuti mushana zvokuti kana inini pakutoudzwa kunzi mwana haasi kufema, mwana haasi mupenyu ipapo dai kurura kuti dai pasina kuti handaiziva zvandaita vaingotakura mwana paflo pandakasunungukira ipapo votoenda votonoita zvavaita nemwana. Handizivi kuti vaida kuzama kuda kuita sei. Asi hapana here zvingakwanise kuitwa muzvipatara kuti vanhu vave safe guys? Macases aya ari kutoramba achiincrease. Makamboita scenario yekuti unoenda kuchipatara unoona murwere otosvika utonoti nhasi ndamboona munhu angatori bo, I think angonotobuda kana mangwana chaiwo. But uchisvika kumba unozonzwa kunzi munhu wewe anzi zvatozokwidza afa pakati peusiku. Manje tichaziva here kuti vanhu ava vari kuzofanira kuti nguva yaMwari yange yakwana here kana kuti pane zvikuitika futi mumahospitals umu? This is Slick Media TV pano pamaZim Untold Stories. Until next time, ko zvazara.